hakuna mupfuwiro unodarika respect, never. Mukadzi ane respect haasi iwe nemurume chero zvikanzi zvaita sei, chero zvikanzi akashata sei. Machindi ako anenge achikuti kweiwe hausi kuona ungabhorora usha uchisiya nhingi iyoyo yakanaka. Unozva pesa achiti haiwa boys, haiwa handisei nhingi iyoyo haudzike. Ya, hakuna mupfuwiro unodarika respect. Ende vakadzi ava kava ndo chinozoita kuti varume tidesitereke vakadzi ava magirlfriend aya, because as long as they respect us and they understand that this guy needs peace, that's all. Ipapo hamusi kumbonyepa mudara, muri kurevesa. Hakuna mupfuwiro unodarika respect. Ukandirespecta chero nemudzimu yangu inokutenda. Kana ukatambirwa nemudzimu yangu uchazodei, ndiwe waveveneka, ndiwe wava muridzi wezvinhu. Inini kwangu handingaipfuudzi iyo nyaya iyoyo haingatozombopechi. Ndingatoipfuudze through someone ozoipfuudzawo. Kwa direct. Ndoona ndakamirirwa nemambama kumba uko. Sure, we have to thank God kuti wafambiswa zvakanaka. We just pray kuti as you continue Mwari vakuperekedze. Haisi nyore road yamunofamba everyday mukai, but ungokumbira kuna Mwari kuti at least utungamirirwe, ufambe zvakanaka kuenda, ufambe zvakanaka kudzoka, uende kwaunenge uchifanira kuenda nebasa, ugodzoka in peace and in one piece. It's very important. Uri muroad, so when you say kuti ndasimuka kwakati I'm driving, I may not talk to you, but I'll be praying for you. I'm not a saint, but the fact that uri muroad, I feel the pain. And I just pray kuti may you keep him awake, may God keep him awake, may you keep him awake. Muite kuti aone whatever danger is coming his way. Give him the intelligence to see the other drivers, what they are up to. Because driving is about communicating with someone coming in front of you, the person who is behind you, and the sideways. So all that, tichiona madhoti mweya madzinza isakuteerai kwamunenge muri kumabasa kumushande, uchengetewo vana vako sha. Isusu titoriwo kabhonasi, but number one priority is family. So kana uchiti wasvika kudai, I feel better. At least you bath, you eat, and then you rest. Even though chero tisipo, but you deserve to rest after a long day of driving. Vamhomze padheni ngaatorewo manotsa, ndokunonzi kutaura nababa uku, ndokunonzi kutaura nahabhi uku. Ndabata foni, ndabata message, motikari makutaura chakanodara foni. Uri kuzwa remukweredzerwa uyo. Ndiya mwana. Kwere zvezvi zvokupota muchitsika crash muchiburaya magearbox. Apo muchedzerwa ururo wapo. Uri mwati auto. Kana newe ungarabe kuburitsa mari yechingwa iri apo. Kana zvikandaona sketi yakandifita, ungarege kuburitsa here pakadaro apo. Munhu achita matauriro akadaro. Mamwe padheni anonyeperana ndodambudziko. Kuti varume vanoda kuswaturwa. Ivo vane kurwadza vakati tichiitwa nezvimakondo zvato driver izvi. Aumana nenoizi neagosi senge inenge neexhaust iri padoor apa inenge iri kugosi kwako kuchita noise, ine kupisa kwaunenge uchiita, netende uchinya mavhiri, wapedza wonzi uda kuswatura, unoswatura kangani? Murume anondongobva kwaabva akaneta akafizuka, murungu achipopota. Wasvika kudheni munhu otanga kuti newe uko ndo kunonzi kutaura uku. Even hadzisiso hedu tiri boys. Blaza ane side chikira go ucho. Hatisi kusikurudzira hedu, but boys. Iyo communication ndaidai. Ndokunozogona kuti America uko inobuda pakadaro apo. Unoendesera vana kubhoti. Vamai guru vachimhaya pakuwadzana wani apo. Nenyaya yekugona kutaura chete, kuronga mazwi uko.